Murdoch has written in black and white that the elections were stolen, why is it that they are being lenient on Mnangagwa? And it was also said that he is an illegitimate president. Mangwanani akanaka muri ya Zimbabwe. Tinokuchingamidzai vatariri pano pachano yenyu yepaurimbo TV. Ndokupakurawo ma latest news ari kuitika inside Zimbabwe. Topa isusu special thanks kunemi muri kuya pano pamuchifokasa nenhau dzese dzatinenge tichiisa pachano yenyu yepaurimbo TV. Tichingoramba chingoyeuchidzana kuti kana uri munyowani uchangotangawo kuti bata mukana ndiwo uve kubva wangobaya pakanzi subscribe. Inzira chakubatsira kuti auzopostwe nema latest update enhau dzese dzinenge dzichiitika mukati menyika yeZimbabwe. Tisingade kupedza nguva regatipinde susu munhau zvizere. Video ramatanga muchiona hero zvizvarwa zveZimbabweo kana kuti maZim citizen vari munyika yeLondon avo vasarudza kunge vachiprotesta against battle ZANU-PF against vaMnangagwa. Yes, sekuziva kwamuri kuita kuti nhau iri kungonetsa mukati menenyika yeZimbabweo inhau yekunyunyutawo nekudzvanyirwa kuri kuitwa nethe ruling party. Zvakare zvoti tiri kuona kuti zvizvarwa zveZimbabwe zvingava kana zviri kunze kwenyika zviri kumira mirawo vachiedza kuti uchairmanship uyu wavaMnangagwa usa yenderere mberi. Takamboona vatariri kuti pane yakambotenderedzwa zvakare yekuZambia iyeye pachinzi pane protest ida kuitwa kuZambia kuUmulungushi International Conference Center. Naizvozvo yatarisirwa kunge ichiitwa musi wa11 July yai zvakare na12 July 2024. Asi mukufambiswa kwazvikazoitawo haina kuzonyaso kuzoitwa protest iyi. Pakazongosiwa petition letter munyika yeZambia muLusaka. Chikonzero chiri chekuti paita uro pachinzipo already momo manga mutoriwo nevaito protestawo mastudent ekuuniversity. Saka naizvozvo takaona kuti macitizen eZimbabwe akasiyiswa petition letter kuna vahakainde Hichilema avanova mutungamiri wenyika yeZambia. Saka tione isusu kuti zviri kuitika pavatariri inhau yekuti pari kuya mapanel elders mukati menyika yeZimbabwe. Macitizen vari kuvimbisa kuti vacharatidzirawo kuragidza kuti mapanel elders aone kuti zviri kuitwa mukati menyika hazvisi kufambiswa nemazvo. Maelection akaitika anga ari mashamboliki, haana kufambiswa nemazvo. Apawo taone isusu kuti London zvizvarwa zveZimbabwe zviri kugara muLondon zvamiramirawo zvakare vachitaura nhau dzakawanda. Toda kuti isusu muteererese kubva pane rino vhidhiyo pataurwawo nhau dzegukura hunde. Yes, vachitiwo pakafiwa pagukura hunde endewo iva vaMnangagwa ndo vakakonzeresa gukura hunde. Battle ZANU-PF ndo rakakonzeresa gukura hunde. Saka patarwa zvizhinji ndobva patarwa zvakare nhau yemari yakabuda itsva yemastructured currency vachitiwo the structured currency ro rezigi iri vanhu vari kunyara havo kutaura kuti mari haisi kutenga kana kuti mari haina pa value yakakwana. Saka zvizhinji zvanga zvichitaurwa pavhidhiyo. Saka da kuti imi mutore mukana kana kuti mutore nguva yenyu muchinge muchiteereresa pane rino vhidhiyo iri muchinzwawo kunyunyuta kuri kuitwawo nezvizvarwa zveZimbabwe zviri munyika yeLondon. Yes, vachema-chemawo nekutsikirirwa kwavari kuitwa nethe ruling party especially panhau dzemaelection akaitwa gore rakapera ndiwo akamutsa zvese. Tikuona isusu zvakare kuti tichiri papo pana US ambassador vakaiswa vatsva vanoitwa ivo Pamela Tremont vari kudzivo vakazovhura zvihombe. Ndofunga nhau idzodzo takakuzivisai mushure mekungewo vakazofukunura nhau dzemaelection pavaitawo press conference yavo mushure mekunge vagadzwa sekuva US ambassador vakamirira nyika United States of America vari mukati menyika yeZimbabwe. So vane vhidhiyo ravo zvakare raisekuleta mumasocial platform akasiyana-siyanawo ravaitaura kuti makabirira maelection. Saka zvizhinji zviri kuitika mubattle ZANU-PF asi pane inonguva ngatinzwe isusu vhidhiyo redu sekutaura kwataitawo kubva kuLondon kune vari kuprotesta against Mnangagwa SADC chairmanship. Don't forget to follow us on our Facebook page ratikavhura sekutaura kwatinoita nguva dzose. Rinoda rutsigiro rwenyu rekuti ringe richisvikawo 5000 followers. Ndakati 5000 followers ndenge rane machances ekuzorivhura. Ngatitore isusu nguva yedu muzouya mucomment section muchizotaura kuti munofungawo sei semacitizen eZimbabwe. Paurimbo TV munosangana naye zvakare muaawa anotevera achidzipakura dzimwe nhau dzenchitika the latest news inside Zimbabwe. Are not enjoying the independence. It seems as if instead of going forward, we are going backwards. And if SADC has written in black and white that the elections were stolen, why is it that they are
being lenient on Mnangagwa, and it was also said that he is an illegitimate president. Why are we still celebrating him as president and yet he stole the elections? I think it's high time SADC should respect the populace of Zimbabwe. People are not happy, and it's there, it's, the writing is on the wall. Let's not hide behind a finger. Let's solve Zimbabwe issues. Mnangagwa must go. We need to celebrate our country. The majority are suffering. The majority are not happy. Thank you. Thank you very much. Well said. Anybody else? Would anyone like to comment about the Gukurahundi saga right now? The way in which ED is handling it? Or the weakness of Ayo? Yes? I think with the Gukurahundi saga, yes, all was documented. All was reported. That Mnangagwa is involved. Mnangagwa is one of the culprits of the Gukurahundi. Right. Why is it that he's taking a center stage, right, wanting to resolve the Gukurahundi issue? Mm. Does he think people will respect him for solving the Gukurahundi? Mm. And yet he is one of the people who massacred the people of Matabeleland. Mm. I think it's high time we should open our eyes and don't tolerate even this corruption whereby people can be bought just because of the silver, because of the coins, not to tell the truth. I think of fear, I think we have to do away with fear now and express ourselves and tell the truth. Mm. Mnangagwa is a massacre. He massacred the people of Matabeleland. Mm. Mm. Thank you very much. Thank you very much. Is there anybody that was affected by Gukurahundi, as in a relative or anything like that? Do you want to say something? Yeah. Yeah? You were? Yes. Oh, okay. I don't, hold on. Let me do this.